Shamiso Pachikani. Ndaishandira paMenas Complex bhawa remusikana anonzi Precious. Saka zvakaitika ndezvekuti inini ndakatanga basa musi wa5. Ndatanga basa after 1 week some days achibva ita stock yake bvaona zvinhu zvake zviri correct patori neover but over yanaundodzoti yange iri mari. And then after dzimwe 1 week futi achibva ita stock yake kwabva azoti twashotisa $39. Vana muti hau pataitirana mabhuku mandaona kuti mari iya yaitaura imari yanga akatora ndobva abvumoti chokwadi mari ndakatora. Then after that mwedzi wakuda unopera achibva atinda after stock aita stock kudaro ndobva anditanzi washotisa 212 pa212 bva anditi washotisa macrates 6 but izvozvo akuti 33 andisizoti azobva nekupi akanditi 6 macrates bva anditi zvoni bva andishedzera vanhu vakauya navo vachiti maCID vachiti vanondirova vanhu vaiva ndobva vatiswa iwo unokwanisa kudzosera munhu mari yake sei. Inini chibva ndati inini mari yamunhu ini yakasese handina kwandinoiwana saka iwo toshandira chimahara as from today and haufaniri kukundikana kuya pabasa. Vakati wo ini handifaniri kukundikana kuya pabasa ko vana vangu ndinovapei ndovachengeta nei ndo mari yandokutovavarirawo zvikanzi hatizive kuti ipapo chapaita sei asi kuti iwo chatokwanisa kuita sei toshandira mariyo. Then ndaenda kumba manheru ndakanoraramba ndairara ndichigaya kuti izvi hazvito ndingashandire chi mahara ini kana nchinzi noenda kujeri ndinoenda hangu kujeri handingashandire pabasa pandisukura nemunhu musingapuwe pei. Kwaedza mangwana makuseni banditi yatite stock ndakabva ndaramba ndikati aiwe ndikwanisa kuita stock newe bosi pawakatongobuda ndachandakazotengesa nava ndabvara bhawa semunhu anga akabatikana saka ndobva nditi saka iwo kana uchinambotiverenge zvinhu ndati aiwe ndachada basa ndibva ndaita sei ndibva ndatogara panze mbva ndatonge ndatone vanhu vamwe vatondibatsira kuti enda kupolisi chichi kusvika ndazokwidza nyaya yangu kuno kwadare kwaMambo kuti iye kudare ndikwanise kupiwawo mari yangu yandakashandira. Ndiri kuvaziva nditori navo vanokwanisa kutondimirirawo vanhu ivavo vakashanda ikoko. Musikana akazopinda pandakazopinda inini musikana anga abuda wachona ainge akutomunyima futi pay yake but akazomupa mari mushure mekunge atotukwa nevanhu audotorwiswa nevanhu iye murungu wangu kuti ape munhu mari yake musikana yato noise ndipo akazoburitsa mari inoita $23 kupa musikana uyayo. Kweta mumwe wainzi akashanda naye zve3 days ndobva muti washotisa 250 ashotisa 250 kudai musikana yanzi akabva afenda but atanga kumukika nepasi petebho achimuti buda munomu zvauri kuita zvikuratidza kuti vanhu vati kudii nazvo munhu yanibhatazibva aenda. So far ndine vanhu vanenge 5 vandiri kuziva varunzi vasina kupa pay yake. Ende nini pandakatanga basa vanhu vakatondiudza ndakaudzwa nevanhu vanosvika 4 vachinditi shamwari munhu wauda kushandira uyu haabhadhari ende hambe vanhu chipei izvo zvahugari kana ukaita 1 week undibvunze but semunhu wandaishanda naye zvakanaka ndichimitira zvakanaka ende ndaikesha mari yaasingambobvira iye akambokesha mubasa make mari yandaimupa musikana but at the end aona kuti mwedzi wangu wapera ndauda pei akunditi washotisa neshoti ye212 nema-M6 but nhasi ari kuti 33 ma-M handimazvibvisa nokuti akaona pane 220 saka kamera titikomo 13 place ma-M's kasi sindakukuudza kana ndiro business raukuita usari iti negotsi wa17 place shuali 17 place wakuzonyima munhu vari kuzive salary yangu wakuzoti wakashota 17 place hazvibudisa kuchakanaka waifa uye ukazoona sitakuda salary yake kasivazvingozotaura kuti unokwira odita ukaita ripoti yaodita iripo mabhuku ako aripo uye achidipenda zvatona odita anozivisa musikana uri paari kuti zvoni akaweka mabhukusi ake vanhu vakainavo akanditi ndashotesi akanditi kuna special auditor akuya izvezvi kuzoenda chii mabhuku mana kaanoidzokei ndagara zve15 minutes kwabva vasvika varume vairi vakasvika ipapo vasvika varume vairi vachibva vanditi zvinanzi tiri maCID vachibva vandipinza murume vakandipinza tiri varume vava vari 2 isusu tiri 2 tiri 4 vachitoti vada murova pasi petsoka watitokurova izvezvi tipe mari ndopa vakazonditi nini unofanira kushandira mahara kubva nhasi aufanira kutosiya basa ushanda mahara musikana achibata chi mari yake saka ndakangoti pazvinguva iyoyo uchiedza makuseni vandakuti handichada basa ndozvavakatiita iwe usatambe muno adenoye ndianovaziva vachishanda mahara hatidi izvozvo iwe kana uripota nyaya yako dzidzai kufamba nezvinhu zvine gwara musete mashortcuts anokosta ii
Sister. Ndobvunza shati kuti nini. Murungu wenyu doro munorhodha how many days? Makahodha nopera mazuva mangani? Dhero handiti. Chimwe yamone mambo pana nyaya manzisa ndabvunzawo. Panohodhwa doro rinopera dhero. Handiti izvozvo? Pomabati pasitoku chi? Imi sister pamainohodha doro chipera every day. Makrenzi nyama kuti anhasi aya makanga musingaona kuti ari kudiwa here imi mapoto. Handida ndidaire ndoda 2+2 4. Harisi rese rataihodha tichipera dhei iroro. Taitombohodha doro rinogara madhays. Chimwe chinhu suppose nekuti tiri kusanana pasi apamboita maproblems. Maisanana pasi andi? Kusaka nini? Pamaise maisana zvinhu zvishorted zvakashota. No, ndaisanana pasi zvinhu zviri kumboenda over. Nemari ari kunipa take over nichi? Yandikumhoa ndikamupa dora nditi tonyorana pasi. Akandipa mari tonyorana pasi. Panozita so kunyora kuti after 2 years. Yaanenge andipa. Yaizokwana mamwe makrezi mutogona kutenga mo. Yaikwana. Nenyaya yamwe musikana wandiri kutaura pano saka pandatovaona ndatorohwa nehana itsotsi musikana vachida kutorohwa nevanhu ndokuzomupa mari yake ndopandakavazivira apa kuti ndatendera zvangu teta vachitaura ndokunga kweseni yabvunzwa namukoma vari kubvunza banditi vabvunza good question kuti pamaitenge mahodha makretseni maipiwa mari mwanditi kunohodha makretsani zvichireva kuti munenge matora stock saka imi pamukuzoti ashotesa nepapi imi muchipiwa daily ichikwanirana makresi azoshota papi hakuna product yaunotengesa invoice, be it maskadi invoice iripo, be it macrates, anything yaunotenga na forja chine mainvoice anotaura kuti nhasi wahodha zvakati and at the end of the month wahodha zvinhu zvemari yakati nemainvoice aripo. Zviro zvavari kuclaima mashotages aya vane mainvoice acho here pakaita stock yavo inotsanangura kuti akahodha nezve 3000 but azowana shortfall yemari yakati. Naona sasa mlimamua. Vane chitsotsi tete ava tete vane chitsotsi chokuti vanogona kushandisa vana vevane vachizovanyepera kuvashotesa nokuti dai vabudisa mainvoice yese zvaibuda chokwadi asi havana mainvoice yavo saka vane chitsotsi chokuti vanogona kushandisa munhu vambotaura pepe kuti unovaka foundation obva vanzi watadza foundation obva dzingiwa usina kubhadhara mari obva vasumudza kusvika pawindo reve obva vanzi buda havana kugona iwe ndizvina tete avo vasatamisire dare Now it's Bona patinohodha dora tinogona kuhodha mabhawa 3. Zvinonesa mambo kuti imi mune mhosva. Mhosva yenyu nde$80. Imimi kana mune shoti, uyu musikana ane shoti, kwirai dare muti mambo. Uyu musikana akanga ane chikwereti changu. Handizvozvo. Ndoti andibhadhare mari yangu yakashomesa 220. Pari zvino mukubhadhara $80. Tinoita musa 26. Kana imi muchikwira dare, itai samonere inokwidza sisa pasi musa 26 wenye $80. Watora mari sana. Taura $11. Inokuzama. Alright. Minus $11. More than $71. $69. More than $69. You save 26.
inini kana mundisamwadoimama ipinza mudare asi mari yake tindamupa nyaya irienda kufire fitwa tinokufamba nemuronga iwoko kuisai kudi makaitwa mari tamabhadhara chikwereti chaimozouya mukwira dande mabhuku enowekwa kubhadharaiwo mari yake ikashota anokubhadharai mari yenyu kasi pane zvinoka nzvimbo dzekuti aiwa amai makadliwa bhadharai 69 imimi mamatsoka mupurisa wedu mokwira dare mowane mabhuku enyu mazoza nataura imimi ezvizaakwira dare dzimika inaimusa nemumwe 69 dzazidzwa machimimi amuna kutsikana kasi nevanhu kumbira pa200 something pa200 something nesiyo ngosinga mangari ramaya ndakaenda kupolisi ndikazinotsvaga audita unaye audita ndakafonera kutora saka iyoyo process style process yake unodzoka kuti tokubhadhara kana imimi makaondwa neshoko kwasokura timapesa munawo here akwana ndo akanga ari mwere unotanga kuti ho plus 200 something ndikabvunzwa uyo anezi wakambodzwa kakamborwara kutenderera brain chipfungwa amunogara mazuva uyu musikana pako akati ndogona basa rekutengesa ndii wagara naye nguva yakati basa 1 month kupa 2 weeks apa pane chakamboshotesa sekutanga iwo mafungiro akoyo uyu angati pa33 crates anga pa4 days angashotese 80 macrates kana 80 macrates handiti stock iyi haisiya hainoitwa pa4 days yaitwamsa chii takabva 2 weeks tisinaverenga mabhodhoro takazomaverenga dheyo hana udzi akabura ne 4 days mabhodhoro takazomaverenga once ukaenda kumusha kaita ayo wachitaura neutaura muno munyika mapushu manesa vanonzi maputi unaziya ana mukoma venyu gasatsukuhana tukutuaitotso ina nosainawo inarini mari totolisisa aiwa anamuvisa mamuvhirikiza kutaurisa mamundi anotaura matitisa nao samuda kuisa chii ini ndatumiramusa 26 nemari iwo utsvaga audita zvekuti tikuendese zvamajaya zvemushamba nokuzviwa muzvibhadhara vanhu izvi kunokwatitezo hapana kuzvibhadhara wai $26 yako iwo woisa audita wako kana zvinhu zvechokwadi tomubhadharisawo zvepamuravo zvokuti isusu tuzoti uyai isati kuzokuemerwa unomusaino simba kana usingati izvozvi kuchiedza unotoona kuti mabhodhoro acho arova nechiketura wosara usisina bhizinesi haisi nguva yekubatana nhapu ainei kuti ushanda zvinira mahara dai waisa payment plan zvazvo zvakandiomera titaziva ukazvida muno mutokurungisa tifonerai chari ari panze nyora LC4 uti unoti serious nyora LC4 uchisvika kumba unoona wakakumirira kuma nechiketura titambe wazvinzwa wazvinzwa notaura here